Ndonzi Josephine Muyambo. Ndandi chipo che 3 months ndichinamata pa Christ with us. Testimony yangu yakamira yakadai. Ndanga ndani nguva yakati rebei yakareba kwete mwedzi kana weeks ndandatiwa nemakore ndichingorwara neparutivi pangu pamuchingondirwadza zvekuti kana kushanda chako ndasachambogona kana kuita kana basa. Tumwe ponde ndikaswera ndichishanda chairi pamba chairo mani kuti ndanga ndisingarari. Ndanga ndatodamudzwa pakutorara chaipo. Saka kuzvipatara ndaienda apa ndakasiya pazvipatara. Maskani ndaiitwa. Dzimwe moda tonze kusande kuskani yakati ende kuskani yakati kunotodhura kuye ndotende kwanga kubhadhara ndi 150 US kuti nditorwe skani yeparutivi asi ndekwanisa kubuda ndine panado chete $1 papa sina kana green papa sina chavaikwanisa kuwana. Ndakasvika kumapostori kwese hapana pandisingazivi pandaenda kumapostori kwandaigara nekumwe kwandaenda kumwe kusiri kwandaigara ndaienda kumapostori ndichinoshandiwa asi hapana chavaindiona. Saka ndakazoti umwe musi ndichitopfuura nekwatinogara kunyatsimuko ndichingopfuura ndichingoona vanhu vari paservice mwoyo wangu wakangoti denda mumwe musi ndichapasvika apa ndozvanoita mwoyo wangu ndichingopfuura ndautaura baba ndandinawo asi ndakangoti apa ndichapasvika chete apa asi machiza ndandapinda ngati one day. Saka zvakazoti umwe musi ndazoti nhasi baba nhasi hatina mari yebhazi kuti tiende kuchechi kwatinoenda nhasi ngatimboendawo apa padhuze apa ndozvandakavaita ende zveshuwa havana kuramba tichingosvikawo ipapo ndofunga baba ndakatanga kutonhongwa vachiprofitwa vandasutera ndiri nini zveshuwa akabva vataura exactly zvandainzwa vakatonditaura kuti mune chakati nechakati paside pen ndikuna mune paside pen pane kurwadzai asi ndikuna growth inenge cancer iri pai iri parutivi. Baba akatibvunza baba akati ichokwadi ndozvanogara vachingonditaurira mazuva nezuva zvekuti kana matanga ndasingatombovati ndanda kuti pota ndichisa munamato kuti Mwari Nditorei henyu munamato ndanda kutozvisira pachezvangu ndanda kuti Mwari chinditorei because peni ndanda kunzvenga sina mira mushi asi ndakanamatirwa namuprofita Brett Mugai vakandinamatira musi uyoyo zveshuwa vakanditi you are healed. Pandakaenda kumba ndakamboti nhasi pamwe ndichawana mangwana pamwe ndichawana mangwana pamwe asi ndakasvika nanhasi handiri kunyeperai hapana pandiri kunzwa ndikutoshanda mashandiro akatopfuura mashandiro aimbosita kudhara zvekuti hapana kana peni handiri kutonzwa pari zvino. Saka ndirangotenda wangu Mwari naprofiti Mugai nezvavakandiitira mukati meupenyu hwangu.